Sandakanyoresa apo izvi zvasina kubvisa changamisa. Mukuwasha wenyu here Hungu uyezve motiudza kuti zvasina kubvisa zvii uyezve mukadzi washana here zvasina kubvisa ndozvandakanyoresa apo. Makangoti ndo zvatanyoresa uko mamba avatokuudza kupa kwenyenda avatoziva kuti zvii zvamaita but mataka kuwira saka makusa kunofana kutsanangura manetserana yamazvida kuti mumwedzi munhu oziva yanofana kubvisa mari yake kupa kwenyu pamusoro yechangamira. Komana yakatora mwana wangu 3 years dzadarika akaenda naye kumba kwavo akaita pamiri wakamusunungutsa ari wega ikoko kusvika chimwana chikure ndokuzoti ni ko mwana wangu kana achishanda kana musingamude kana kuti achishanda basa ndi munhu kana achishanda basa kana mati ndogara kutabeka takunda village tadaro abva azouya mukomana uyu sikanzi baba choti haana kuuya akatumira mwana abva auya kumba ayo mukadzi wake bva auya kumba abva mboti gare 3 weeks ndikati nai madzimai ko uyu mukomana uyu mudzimai wako uyu apa taane 3 weeks ko zvakamira sei ndikabva ndafona ko mukwasha ko chii chanetsa zikanzi baba ndiri kuuya bva azouya zikanzi baba ndaperera pano. Wakaita zvokuroorana here wakaita zvokutizirana here wakaita zvokuita sei wakaita zvokutizirana saka imimi paakakanzi auye kumba kwake imi muzofurira mukwasha makamwako muziva kuti mukwasha wenyu regerero changamiri pane pandandapotsa ndakatombopopota ndepavakazouya ava abva vabvisawo mbichana kuti tikwanise kuonana. Mukwasha anetsana nomukadzi wake zvimwoyo hongu changamira imi muda pfuma yenyu hongu changamira iwona vanovaziva here une vana vangane nomwana wavo kumai vari kutaura pane here pava kubiridzira kana kuti zvimwe zvese vauri vasiyira maoko mamambo kuda kugadzisira uri kuiziva saka mwana wacho umuda here iwo uya kuno musikana yakabveka karohwe ndiwo mukomana wokutanga naye saka kurova kuti mazvimasunguro zvavanozvina tenge tichifamba murume wako here akakuramba saka zvakura
zvakakuramba iwo kufunga sei? Aiwa ndakazvitambira semataurira akaita. Ndobva wagara zvakuba kwababa wako wobva umire kuda kuchirongwa unofanira kushedza kudaro kuti ndambire kudari kana usina ndinde toti kumba kwababa wako kana kumba kwakasabhuka kusigoko kuramba unofanira kumusamona kuti uya kuno kudaro undiudze kuti haushadani zvangu here tipatsanoke kudari nokuti nhasi iwewe wakaenda iwewe kukarohwa anogona Ari kumba. kumuramba Azve 5 months. 5 months. 5 months. Imimi 5 months ndimi gadi wako. Ndimi gadi mukurarama makachengeta pamusuwo mawindo ese zvese. Pakuti Kumuchengeta mukadzi womunhu kodi. Anditi mataura shoko rokuti makachaja pfuma. Uyu mukadzi wouyu imimi manje ndikupa mukurarama makagaidha pamusuwo nemawindo kuti apa nokuuya napasa panopinda apa vese ava nareza chichi muchigaidha uyu. aiwa mkwasha akauya akati baba ndaja ndaguta. Ataura namuchangamira mazvinzi mwana haamiro pamba penyu imimi kana maka handina vane vana so kureva kuti kufamba wenyu kucharamba muchifambidzana nditi but kana zvapatsanurwa kuti pane zviniki uya apana uya akwake ava ndobasa ravo rokuti vati iwewe chiroorwa uyewe chiroora manzwa pane zvinezvi kana pane vamwe vane mafoni numbers yake vairi kutopara mhosva mazvinzwa imimi wacho ndimumwe wacho futi ari kutopara mhosva because muchengeta mukadzi asiri mukadzi womunhu pambakuramba mukadzi akakubvira kuti ndajenda bhuta kuti adakuda kwachikukuita sei kwai kuti ndajenda bhuta baba ndajenda bhuta kutamba zvokuita nomukadzi womunhu akamuramba. ndakaona dosantos anditika kumusha kwenyu mozambika nditi ndoda kutaurira ichishona manzvisa tokurumidza kubata kuona kuti pane kupesana zveshuwa kwenyu kamurodzi vanhu plus hamuna basa nezvinhu zvizhinji kungonzi munhu arambwa aenda zvako mangwana ndaapanoidoka zvino kunoku imhosva yekutoti mimugare nomwana uyu pamba penyu ari mwana wenyu akasiyana nemurume zvisina kurambaniswa namambo manzwa muno munyika ineyi manzwa mapabata unguchangamira pfuma yako kutaura iyoyi uko havaitauro asi nenyaya yekuti nyika ineyi maona zvakakodza kuti mumwe mupihwo nemadzimai enyu vadye pfuma iyi pamberi pamambo handitizvo good saka kana zviri izvozvo chiteererai mutemo wamambo ngachiramba murume zvipamutemo kana kuti arambe mukadzi zvipamutemo apa asati arambwa izvozvi murambo pamurambo wagwiti anzi murambe izvozvi kana muchinzikuramba murambe kapadzo kana iwe uchida kuti zvisakunonotsa nditi wenza guguro rake uyu panapa izvezvi mambo varione anzi uri murudzi namambo kumusha kuwedza nyaya yedu ndeyekuti atezvana kuda pfuma yavo sekretari verengai tinzwe mambo vaidzokerere kuzotikapi patadzwa pfuma yangu inoti veukono masungiro imwe chete mbudzi 4 dzokusungira jira nemari yokusonesa 60 US mbeze twin 1 nemari yepamusoro 10 US mombe yedanga imwe chete nerusambo 500 US iwe ibabe musambo akasiyana kumwana yakayauramokanja hanya itatomira kuti ayara toajasta tsambo dziye dzibokukala waita mwana murume wakani
hamuna zvamuchadzigira samuzorikonaaara kuti ajust kuti paakambogara mari ndapanzwa pa500 kuchangamira vanoadjasta kuti mwana aita sei mwana aramba ndeti pfuma yamuchabvisiwa imimiri yamunzi mubvisiweka imimi mambo vachazo adjasta nekuti uyu aramba chi atana pakati sambo saka tsambo inenge yamari 250